Magadi. Yeah. That one was just out in JJ. Do you know that Apanagana Munadam won't spoil a mupenyo? From my friends. In English, Chagira. Dagato Kuro is to Chag. I say. Can I get my birthday? Mangani. A number of the number to a birthday, whether by a parent, by anybody. My birthday, I get and I get and take. Jito spoiler one, pa birthday yangu. Not even kana munaga kana ne sweet jail the mad minox. Every 44th birthday, every 50th birthday. Imagine that. Saka kana ndafunga kuti nina ndichadi kuitira vanhu zvinhu. Apana munhu anofanira kunditaurira kuti aiwa madman hauzvigoni hauri munhu wevanhu kana kuti chichichi aiwa. Makore awandisa nchiitira vanhu. I've been spoiling people. And it's a setback in life. Sometimes it's fun while you're doing it. But to me, I look at it now as it was a setback. Almost mirror ngoti aiwa semunhu mukuru arida kuita zvinhu zvake ndomboita zvinhu zvinofadza inini chete. The spoiler vasikana, the spoiler vakadzi, the spoiler my friends, my associates, nevamwe vanhu vandisingatomboziva. Saka paupenyu hwangu inini wokuti ndakaramba ndiri in that path yekuti hakuna kana munhu anouya kwandiri achitaura kuti madman, I've got this business proposal, ngatidai so. Vanhu vanoramba vachitaura kuti dzokera mukuridza music, so mutsa Silverstone Sound. No, handichadi. Silverstone Sound iripo ine vanhu hayo vari kuita pana vari ikoko, but inini personally handichadi. Even vamwe boys andakataura nadzo inini vachitaura kuti aiwa tofanira kudzorera zvinhu panga zviri. Do you remember takazvitanga izvi zvinhu tiri kuma 17-18 years old. Handiti like toenda full throttle, not kunzwa reggae music. Kunzwa reggae music it's your time yaunenge wakatanga ku reggae music ndotanga kuinzwa ndiri 12 years old. Handiti but kuti tipinde utakuziva kuti izvi zvinobuditsa mari ma 17 years 18 years. Saka proposal yandakaita nchitaura ne some of the guys kuti aiwa ngatite sei ngatibuditse kana munhu wese arikuda kuti dance ridzokere zvangariri kuma 90s kana kuma 80s in Zimbabwe. Ngatiise 10,000 each pamunhu tiri 5 ma soundman ma selector. Whether togara kudiaspora kana togara kuZimbabwe, totenga stand yedu kana musango tovaka nightclub yedu, toisa lodge ipapo pa nightclub pacho ipapo, toikudza toipromota kana ngotenga kana kuchitungisa chaiko kaiwe kana kunana ruwa kunhu kuchiri kuwa develop. You know, there's a lot of places in Zimbabwe dziri kudevelopa dzisina nightclub, but hakuna munhu anoda izvozvo. Handichadi zvokurenta inhingika. In fact, I never rented any place because ndakarenta place nchiridza reggae music no handina. Ndaingoridzawo chipiwa percentage, but place inenge ine muridzi wayo. Handichadi kuitiswa nevanhu. I need to spoil myself starting from this year 2021 and going forward. I look out for a lot of people. I help a lot of people. I have associates
who help people through me. Vachasvikawo pakuneta. You know what I mean? Vazhinji vanhu vangomirira ngotambira zvinhu zvavasina kushandira. Imagine 5 mabirthday andakaita kuZimbabwe. 5 mabirthday. My 50th birthday I spent almost like $3,000. Apana kana munhu akamboya kana nebhare sipo. Kana sipo yogezesa inoita dhora. Mad Minox happy birthday. Wayarutsa mpana wangu kana wara plasma yarutsa. Pakabiwa almost 5-10 crates. Ndakatenga 50 cases of beer. My empty kushota. So why am I keep on doing this? Now I have to look out for myself. That's how it is, man. That's how it is. And none of the people can tell me I cannot do it. Unless if you have a proper business proposal. Pakuchaga marapa inini zvangu ndinotsvaga because I've been doing things kunokana zvokuti hazvitauriki pavideo. It's none of anybody's business except mine. But ndikurarama waisiya. But unozwa mumwe munhu achitaura zvaari kutaura hatisikuisana naro. I might be a public figure in other people's sense. I'm not a celebrity, but a public figure. Yeah, I believe that I'm a public figure. In my point of view, I'm a superstar. Zvandinoita hazvingoitwa nevanhu vakawanda. Zvotoda like njere dzakawanda. Zvoda kufunga. Vazhinji vanhu havasi kufunga because vakamirira kungotambidzwa zvinhu. Kana kuitirwa, kana kuitiswa. Ine handichadi kuitiswa. Because hapana atambondiitira. But ndinoitiswa nevanhu. You know, sometimes even kana in a relationship, so unyatsona kuti mana ndikutoitiswa kapo. Atori mawani kaya. Ndatoitiswa, zvatopera. Data say, what's the way forward? You know, life is not supposed to be like that. When I put my mind on something, next to my results, akanaka not kuti ndakuita kunge ndakuregreta, handisuda kuregreta. In anything I do, I don't want to regret. I've never regretted anything I did in my life. But takusvika stage yekuti shama dzangu dzakuregreta kubatsira munhu uya akuregretawo kuti akanditaurire izvi. That's not the way life is supposed to be. Kana wabatsira munhu nemoyo wako wese. Kana waitira munhu something, itira munhu nemoyo wako wese. Zvinogona kubuda zvisirizvo. Cannot after a year or two, cannot after 2-3 months, that person may be using you, or you might find that the person actually used you. But kana wazvita nemoyo wako wese aufana kuregreta because it's part of life. The only thing is in personal life to change my mindset to move forward. Because my mindset has been changed since I've been actually talking to people here, pana pandukutaura pana. Nengono ma comments. That's not my direction and rutuenda inenge turbo. Kudara naskataurirwe nemunhu nchiteerera. Mazano munhu akaisa comment, I'll pick the best of the comment because it's really negative, it's not bore because my energy is always the positive vibration, you know what I mean? Even when I'm Bible, takapina my Revelations. Revelation is the last chapter of the Bible.
Akutaura chakaipa, notaura zvakanaka chete zvakaitika chi kuna Mwari naJesu nevamwe vanhu madisciples zvaiitika kana zvichazoitika. Ngopanana maideas kuti aiwa madman ita so kuti zvinhu zvako zviende kumberi. Indokupawo idea kana isikakwanisi ndokutaura straight forward kuti izvi handizvikwanisi because I don't have to really explain, but sometimes I do explain to people that I cannot do this because I went through this with another person. Saka jitra ukudontaura zvatofarana. I know it's hard for certain people to understand where I'm coming from. You know? Because I want things Jandroda and Dinaga not Jandroda. I could have them. But kwanga kune manguma vultures around me. And these vultures still want to capture the little piece of me that I still have, that I want to restore. You know? It's like a relationship. A relationship named cards, named scanner. Some people will go in a relationship to restore these young girls cannot banners that not all that. But munhu anenge atori nezvinhuwo zvake anenge ane pfungwa dzake. Ini neda kutotry kutobona kuti but mandimbotry zvitoramba. Ndipo unozoona kuti sometimes it's better ungonwa hwawo zvingopera ungoputa mbanje dzako. Because mbanje nehwawa kana wakazvirova uri wega ka unogona kuita depressed, but wakazvirova une vamwe you feel like you belong to something. But this time I've never felt I belong to anybody because vanhu vakawanda they just milking me. Varongotora, there's nothing I'm getting from them. Where there's wisdom, or knowledge and understanding, nothing. Recently, ndinopanda kutotanga kutowana zvinhu zvinokuti zvinongati kubatsira muupenyu hwangu. But for the past 30 years, hapana chandayambowana chaimboitika muupenyu hwangu chandikati ndingashandise today. Except kungotenga hembe dzakanaka nekufamba murodhi nekutengera vanhu ava. No business proposal. Ngatidayo so mablango. Utaura chunhu so I've actually let me put it this way. Since I started achieving certain things in Zimbabwe, I've lost a number of friends. I'm quite sure you understand what I'm trying to say. You know, like remodeling kana kuti pamba homes apa aisimba yangu imba pamba homes namdara kungoita tumwe tunhu padheni so unyatsoona kuti but mufeso wako haasi kufara. Because kana mari yautengesa masofa yanenge achiti mari yewawa yashota, watenga kamotikari, it becomes a problem futi neshamwari yako. Wafunga kuda kutenga imba uri kungotaurwa zvimwe zvingoti negative, like akuna. That's why sometimes right now I'm at this point kuti ndakangorekedza kuzvifungira kana ndogona kutopenga. Ndapa level 4 yekuda kupenga. Look at it, how the economy is going in COVID-19. Kuno Canada kuri bhoko kuti tinenge chipiwa mari ne government
for COVID-19. But ku Zimbabwe, what about these artists who are ku Zimbabwe with Zim Danso? After yacho vamwe vatopadhuze kupenga kana vamwe vakatopenga. Vamwe vakatofa. Havesungura vanopenga kudhara varegererei. But kutaura those ones vekuti vanenge vachichaga tumari twi 2 cents kuti vatsvage kurarama for the day. I can plan for a year. Ndobva kuZimbabwe nini ndichiuya kuCanada kuno. Ndoziya zuva randodzokera kuZimbabwe. That's the difference in munhu anogara kuZimbabwe. There are people who can plan for 5 years or 10 years. I don't reach that stage yet. But the situation yandave in my manje, nevanhu vandaifunga kuti my friends, it's like I don't think I'm gonna have many friends when I go home anyways. That's what I'm trying to say. Just to cut the argument short. Vanhu vanondounganira because of maybe watengera beer, but imagine out of $100 US, ndogona kunwa 5 beers or 4. Because crate unoita $18. Per 100 US, unotenga 5 crates. Munenge mune 12 mabeers emakots. Look how many people will be around me. 15 people. 60 beers divided by 15. I drink 4 beers in $100. Is that life that I chose? No. But with $10, if I go to Zimbabwe, I can now drink 6 beers. Whether they like it or not, it's going to happen. Yes, there will come a time if I have extra change, I can do a sparkle. But right now, I cannot do it. I cannot afford that lifestyle. Yokuti undunoenda kuZimbabwe ndodya mari uchiridzirwa muridzo nemururu vanhu vachikuchofera impinga but minosi impinga hazvichashanda zvaizvia. For me hazvichaita. Ndapa level yekuti ndakutodawo kutogarawo kalife kemusuburb. Kuchitengerawo tubhiya twako kugara mumba. Tengawo kawhisky kako, handisi munhu wemabrandi nemawhisky zvangu. Tengawo kawhisky ukanwa kusvika mukota ukavhara. After 3 days ovhura futi oro akatuma shots, 2 beers unoorara. Without any pressure. Chumuka time yandoda. Not kuti usvika kuZimbabwe so 6 o'clock munhu 6 AM munhu akutokunongera pamwe gugugugugu. Mamuka sei? Fuck. Come on. Yeah? Sha, I'm on vacation sha. Chimbosiyana nini. Pane pandichazongomuka ndakafa here zvekudaro. Unless kana wanzwa ndikurwara iye, but kana ndisina kutaura ndikurwara kana pasina kutaura ndikurwara, usanyanya unditambudza to that level. Ndakuita kunge ndakutopenga, like I feel that for real. Life is not fair. Makore akawanda ndichitsvaga mari but hapana chiri kubuda. I hope that from this year going forward, 2021 going forward, I can do something to myself and myself alone. And give thanks.